Welcome back, guys. Thank you for the support. Kwese kwamuri kokoko. Ndikudai nese mufunge zvenyu. Rambai makaita izvozvo zvamuramba muchiita handitika iripo. Icho chibaba chebhora. Iwe kobhora. Unoziva imbudzi isu patakakura tatisina mazivhivhitera anokupandutsa yaya. Maitamba nematombo nezvimuti muchiita sese. Taide tinazo zvedu but taitamba slagi, flipper, zvakadaro izvozvo izvo. Not this nonsense, man. Oh. Timu renyu rinenge raingotambawo umburuka mumavi. It was union. Tainde takabatana, taiona nyika. Isitaenda kunotuhina, tisina kupfeka, takagarira nansha. Ito zvainakidza. Kwete zvekuti unongoti wega unga unopenga uchingoseka wega unga it's not normal, man. Actually, old fashioned zvomuda kuti tidzoke kuchinyakare renhaikule. Is it normal? Haizve, uri kutoshamisika. Taidzidza manje. Kuzoti kumahumbwe. Chimwe chimwana so. Kwete imimi munoita kunga anonzi machiko mabhuroira ari mukeji. Taidakirwa nekalife isusu. Oh. Kwete zvenyu izvizvi. Taita even wapusa. Wapusa. Ando chicho. Are you normal? Chibuda panze unosuka nekuita rimwe basa ukoko. Ndisati ndakudzemura. He's not normal. Rimoti murangu. Tingadzoka iri kunopfeka nhembe. Izvo kungoramba takastika panzvimbo imwe chete because zvakaitika kudhara. Inoitawo here naye. Zemdara. Ini mochitongoramba muchisubscribe, kulike nekushare kuti chimfana ichi chidzidzise chiite normal.